Producer wemimhanzi weZimdancehall DJ Levels weChillspot Records asurprise baba vake mushure mekuvatengera mota a brand new Toyota Dakar single cab truck. Levels ari kuprova kuti kushanda nesimba kunobhadhara zvisinei nekuti akanyimwa chipo chemota Wicknell Chivayo. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulikewo video rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mwedzi miviri yapfuura iyo 2 months ago, Levels akapedza kuvaka imba yake yakanaka zikumanshoni. Iye zvino aitira baba vake surprise yemota itsva Bango reToyota Dakar single cab. Tarirai mega muone mufaro uri pachiso chababa vake nemhuri yake. Levels akatanga Chillspot Records 12 years ago nevamwe vake Ribe naFantan kugeto reMbare, proving that dreams come true with hard work. Levels pachake anofamba nemota yeFord Wildtrak. Mucharangarira here kuti Levels akanyimwa mota naWicknell Chivayo, uyo akapa motokari kune vamwe vaimbi vose nokuti Levels haana kupinda mimwe misangano yezvematongerwo enyika. Although vamwe vari kuti yaive nyaya yashashu, asi mutarisise iye zvino ari kutyaira Ford yake Wildtrak uye achikwanisa kusapota family yake zvakakwana. Uhu hausi here umbowo hwekuti hazvidi mahandouts kuti ubudirire. Mafanzi vari kumuti chikomborero kune vechidiki mageto youth, vachirumbidza Mwari nekumusimudza kubva pamavambo akazvininipisa. Well done mukoma Levels. Mwari vawedzere patapudzwa.